The Vice President of Zimbabwe and current acting President, Chiwenga, takes aim at Mbinga culture in Zimbabwe as he condemns corruption. Sanapina mashoko anobuda toko panapa paCheneral Chiwenga. Atakaona akadeliver yesterday aiwa kuHeroes Acre vachileya magamba nodhibva subscribe like on the bell icon. Panapa tipinda munyanda radio panapa anobudanyira achiti Acting President General Constantino Chiwenga has issued a stern warning to individuals who accumulate wealth through corrupt means, emphasizing that Zimbabwe is a country meant for every citizen to enjoy. Our Vision 2030 is for all of us. Kwete dzamunoti Mbinga, kuhondo, taidziti, zvigananda. Those who grow big tummies through ill-gotten wealth and questionable morals. Tomasviko atongona General Chiwenga. I'm sure kuti vanhu vazhinji vakamboona mavhidhios iwayo pamwe chete aiwa nepanhau paZBC vachiona aiwa General Chiwenga vachibuda vachiudza nyika chokwadi vachiti aiwa vakomana matenderpreneurs, vakomana vanowana wealth nemacorrupt means vachiuya panapa aiwa vachiita mabig tummies. Panapa vari kuva vachikondemewa naVice President Constantino Chiwenga vamakanzwa vambotira vachiti aiwa corruption yatova security threat munyika yeZimbabwe. Toona kuti zvakaignita aiwa war. Tiona kuti vakomana ma2030 yesterday vazhinji vakanga vasipo aiwa patebherewa, but panapa tinoona kuti general vakauya vakanyatsoadresa zviri formal zvakanga zvichiataka makomana maallies vanozivikanwa kumatenderpreneurs ari allied nemutungamiri wenyika. Tudze mafukiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Vabvina comment section medu, subscribe, like, turn on the bell icon.